kana chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto ndinochema undisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera kuti mundipe kuona ngepachena ndichafara asi kucheneswa moyo konifadza mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera asi kuti ndacheneswa ndizvo ndichazonzwisisa ndizvozvo zvirozvo zvenyu tinoona mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Tigotenda Mwari atitendera. Munoziva kuti vazhinji vakazorora munguva yapfuura. Isusu Jehovha haana kutitendera kuzorora. Why? Pamusana pekuti akangotipa mukana kuti tigadzirise ukama hwedu naye. Saka ndoda kuti kana zvichitenderwa umwe nemumwe umbomira umbozvibvunza kuti ko inini ndiri kuchengeterwei. Vamwe vachifa uri kuchengeterwei. Vamwe vachishaya basa uri kuchengeterwei. Vamwe vashaya kudya uri kuchengeterwei. Vamwe vachiroyewa uri kuchengeterwei. Vanhu vachirambwa uri kuchengeterwei. Toda kuti Mwari achikupa simba. Wakagara kwauri ikoko nhasi Saturday kudai. Umbozvibvunza mubvunzo kuti izvo, is the investment worth it?
dei kwainzi ndiwe woga uripo uri kufanirwa kuitwa zvinhu izvozvo. Hongu Mwari akavimbika haazoregi kuita, but is the investment worth it? Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutaura nevanakomana nevanasikana venyu, tibetserei patinotaura, tisataure nezvedu asi taure nezvenyu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Ndisati ndapindura mibvunzo iri pano, nditenderewo ndimboverenga vhesi kuna Ruka chapter 13 pavhesi ya6 na7. Ndoziva kuti mese muri uko pfungwa dzenyu dzinopanana moto. Saka ndiri kuverenga vhesi ndichiverenga ndichidhila nevanhu vane pfungwa dzinopanana moto. Ende ndakakutaurirai kare ndekwekuti izvo ukaona pfungwa dzako dzisingadhivhelope unodya sadza pasina. Pamusana pekuti kana wadya sadza, unodya sadza kuti urambe uri mupenyu, kuti zvinofanirwa kudhivhelopa zvidhivhelope. Ende chimwe chechinhu chinofanirwa kudhivhelopa is the thought process. So by the end of the day, haungadyiri sadza kudaydreama, uye haungadyiri sadza kurota, ende haungadyiri sadza kurotomoka. Unofanirwa kudyira sadza kuti ujustify madyiro ako esadza. So mazuva ese atinawo tinoda kuti ajustify. Now panapa ndiri kuinzwai munzwe zvinotaurwa neBhaibheri pano kuna Luke chapter 13 pavhesi ya6 na7. Rangu rinoti, zvino akataura mufananidzo uyu. NdiJesu akanga achitaura mufananidzo. Umwe munhu akanga ane muonde. Ndozvitaurwa neBhaibheri zvikanzi kune umwe munhu akanga ane muonde wakanga wakasimwa muminda make wemizambiringa. The reason why vari kuti akanga ane muonde izita riri kutsanangura zvinogona kuitwa nemuti uyu. Kuti ukadzvara muonde uchadya maonde. Zvoreva kuti mushasha iyi ichisima muti wemuonde mumunda wemuzambiringa yakanga yachiti uyu ndo uchandibatsira kana ndoda maonde, pandoda mazambiringa ndodya mazambiringa. Saka wakadzvarirwa kuve muonde, kwete mupopo, kwete mumango, paidiwa muonde mumunda wemuzambiringa. Ndokumva munhu anotora muonde mumunda wemuzambiringa. Vanangu ndoziva kuti mune dzinopanana moto, ndoda kuti munyatsopabata pamusana pekuti gadheni ndirako uye ndounoziva chinosimamo. Saka panapa pari kuudzwa neshasha yaiziva zvainoda muonde, ndokuusima kuvu mumunda wake. Mumunda manga munei? Mazambiringa. Now ukaendera mberi rinoti wakanga wakasimwa mumunda wemazambiringa. Zvorevei? Zvoreva kuti pawakanosimwa muti uyu wakanga uchiutilize maresources akanga atori neimwe purpose. Zvikanzi no, chirega tiwedzere liability nekunge taita an assessment ye what we are going to get. Ndofunga mapabata. Munhu ane gadheni rake anga atori neplan. Chinhu chakanga chisiri muplan muonde wakazouya, asi wakasimirwa kuti kana tapedza kudya mazambiringa maonde tichada. Ndoda kuti mupabate. Kungoti vamwe venyu pfungwa dzenyu hadzipanane moto. Inzwa munzwe mufana ndepekuti mukurarama kwaunoita, kumba kwenyu kwaunogara uko munotofara, kumba kwenyu kwamunogara uko munotoseka, kumba kwenyu kwamunogara uko munotodya, kumba kwenyu kwamunogara uko munotomwa, kumba kwenyu kwamunotogara uko utori neshamwari, kumba kwenyu kwamunogara kutori neTV, kumba kwenyu kwamunogara vamwe venyu munotoenda kuchikoro nemota, kumba kwenyu kwamunogara hamuna chamuri kushayiwa. Zvorevei mune munda wenyu wemuzambiringa. Zvorevei kana wafunga kusima muti wemuonde muupenyu hwako, umeke sure uzive chinhu ichi kuti muonde uchada kutora space panga pane mizambiringa. Ndoda kuti upabate. Zvorevei? Zvoreva kuti muonde kana wasimwa unofanirwa kuzonoita basa remuonde. Hazvibetsere kungosima muti usina value addition. Zvikanzi
Zvino akauya achitsvaka zvibereko kwauri akashayiwa. Ipapo akati kumurimi wemunda wemizambiringa, tarira, ndauya makore 3 ndichitsvaga zvibereko pamuonde uyu, ndashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Zvikanzi munhu uyu akanga ane plan. Munhu uyu aitoenda kuchikoro. Munhu uyu aiafuda kuzozvitengera mota. Munhu uyu aiafuda kutotenga flat. Munhu uyu aiafuda kutogara ega. Ndiye akadecide kuti ndiri kuda muonde mumba mangu. Muonde uyu uchandibatsira, kwete nemumvuri, haisi botanical, kwete nekungogara. Muonde uyu ndiri kuudirei maonde. Zvinoratidzwa papi? Pakuti akauya achitsvaga maonde. Atsvaga maonde akaashaya, ndokubva adaidza murimi wemunda zvikanzi uya kuno, tema muti uyu. Why? Pamusana pekuti ndakaudyarira maonde, asi maonde hapana. The reason why ndiri kukupai mubvunzo uyu, ndoda kuti muzive kuti ndiri kukutora semurimi ane munda wako wemuzambiringa. Ndoda kumbokubvunza kuti iwe muonde wako wawakasima, unoziva here measurement yekuti unobereka kana kuti haubereki? Unombotsvaga zvibereko here? Ende zvibereko zvacho unozviziva here? Nekuti chimwe chinogona kukuconfuse ndechinoti uri kuwana mazambiringa ofunga kuti muonde uri kuita basa. Uri kudya mazambiringa ofunga kuti muonde uri worthy. Chausiri kuziva ndechinoti muonde iliability. Ni why? Pamusana pekuti hausi kuinterrogata purpose, hausi kuinterrogata productivity, uye hausi kuinterrogata kuti are we getting anywhere or we are not getting anywhere. This is the reason why I told you a step back kuti chiri kuaccumulata murelationship menyu makore chiri kungoitika kuchembera kwevaridzi verelationship, asi iyo relationship yacho haizi kumechua. Why? Pamusana pekuti hakuna ane ruler, pamusana pekuti hakuna ane standard, pamusana pekuti hakuna anoziva purpose. Mungori nechinhu chenyu chiri kukukipai busy pane kuti mutoita tent for mazambiringa agara anotobereka. Muri busy pamuonde wamusina a correct evaluation yekusabereka kwawo. Ende chinonyanyisa kurwadza kunyanya pavana vedu ndechekuti kunyange akaona kuti haubereki, kunyange akaona kuti wakudosvava, kunyange akaona kuti hauna plan, kunyange akaona kuti pane problem, anotouya achijustifya muti wake. Ndo paanotanga kutitaurira zvichikamvuri kacho, ndo paanotanga kutitaurira kuti shiri dziri kugarapo. Ndo hauna kudyarira muzambiringa muonde shiri, wakadyarira purpose yekuti panofanirwa kubuda maonde. Zvino kana zvichiramba pamuti munyoro kokuzoti pane wakaoma. Ende chandoda panapa, inzwai munzwe zvinotaurwa neBhaibheri. Bhaibheri rinoti apedza kudaro anodaidza murimi, oti kumurimi, muti uyu uri kutadzira nyika. Ndakauplanda for too long but I'm not getting anything out of it. Inzwa kuti garden boy anoti kudi, anoti izvo ndipo imbondipai nguva tiwedzere manyowa nekudiridza. Ndo brain dza garden boy. And unfortunately ndo brain dzauri kushanda nadzo murelationship yako. Ndedzekuti the only person asiri satisfied in a relationship ndiwe. Ende magarden boy akafara ndo vari kukudza, ari right isa manyowa, ari right diridzira, ari right munhu anochinja, ari right zvichafamba. Ayu inga mukomana akanaka. Why? Wabvunza garden boy. Chausiri kuziva iwewe ndechekuti garden boy haasi kuuchengetera kubereka. Ndo pasi pemuti paanorara kana aenda kumazambiringa. Saka kwaari muri kutema mumvuri wake. Haasi kutaura nenyaya yeproductivity, ari kutaura nenyaya yeutility value. Kusasenza kwazvo kwauri according to your assessment, nekusasenza kwazvo kwaari according to his assessment, zviri at cross purposes. So by the end of the day, ukashandisa evaluation yake, he will continuously benefit and you will pay the bill. And unfortunately, ndo zvinoitika kazhinji kacho, vanhu vazhinji vanosvika pakuroorana vachishingiswa neshamwari dzavo. Chigara pasi pachibridge, kana kugara pasi wherever kwamunogara ikoko, kana kugara pasi wherever park yamunogara, kana kugara pasi wherever kwamunenge muri, kumwe kwacho muchitaura nechirungu, kumwe kwacho muri out muchitodya chikafu chekuItaly, kumwe kwacho muchitodya chikafu chekuChina, makagara pasi uchidecidirwa nagarden boy kuti muti ngauiswe manyowa. Ende kana wachinge wapedza kuti my husband, no,
He is not your husband. Ari kunyatsoziva why muti iwoyo urimo ndigarden boy. Ndiye anofanirwa kufamba nevanhu achivataurira kuti uyu muti wangu chandakauchengetera ndechakati nekuti ndiye anoziva. Whoever are deriving value from a relationship that is not giving you value, mupe. Mumwe muchenjeri anonyora achiti, ndinoverenga magwaro ake munhu uyu ndinomufarira. Anonyora achiti, in judgment, men will not be condemned because they consciously believed a lie, but because they did not believe the truth, because they neglected the opportunity of learning what is truth. Now, inzwai munze zviri kutaurwa panapa nemunyori uyu anonzi White. Munyori uyu ari kuti izvo challenge zhinji yamuchaita imimi ichaita kuti musafe. Haizi nyaya yekuti you believed a lie. Haizi nyaya yekuti you were confused. Haizi nyaya yekuti there were gray areas. Hapana gray area yakanga iripo. Issue iripo ndeyekuti for some of you, the grayer it is, the better for you. Why? Because no matter what, you will justify it. Urangarira vana veIsraeri pavanoumbirwa zvimhuru naJerobhoamu. Vanoti vaumbirwa zvimhuru, vanonzi naJerobhoamu, imimi vanhu vese tarisai muone, ava ndo vamwari venyu vakakubvisai kunyika yeEgypt, kunyika yeuranda. Vanamatei. Munoti vakanga vasingazive kuti vanobviswa nezvimhuru. Munoti vanga vasingazive kuti izvi zvakanga zvangoumbwa zvisiri zvomwari. Vaiziva, but nekuda kwekuti kunamata kwacho kwakanga convenient, kwakusina murayiro, kwakusina zvinodzivisa, kwakusina mutemo waMwari, kwakwemunhu. Saka munhu aikuda, not because akanga ane confusion. And I want to be honest with you, the majority of people who are getting married are not confused, but they are busy confusing themselves. They know what is happening, but they don't want to accept what is happening. Therefore, they have imported the reasoning, and the reasoning is making them confused, and they think the scenario is confusing. There is nothing confusing. Iwe ndowangounza zvinhu zviri kuconfuse. Unoziva zvinoitika. Inini ndinonzwisisa kana mwana mudiki ari kucrash akakanganisa kupfeka bhutsu nyangwe maslippers kuti reku-left oisa ku-right, reku-right oisa ku-left. Pane confusion. Kwaari zvakafanana, haasati areada rhythm yacho, metsi yacho haasati aibata. Asi kuti kuform 1 oda kupota achindiudza kuti ari kuitwa confused kuti azive kuti bhutsu yeku-left ndeipi neyeku-right ndeipi. Hakuna confusion yakadaro kupusa. Kune uyo ari panapo, ane boyfriend yake iri kunze kwenyika kuAmerica uko. Hanzi boyfriend iri kuti mavisa aboka kuStates, saka huya. Aminti aboka kupi ina handinene kuboka kwao, ndiringotaura zviri panapo. Saka ari kunzi auye kuStates. Ende ndoziva kuti chances are 90 in 100 anoenda, because kwaari the name States is enough. Ngokwira ndege achiona mvura achienda kuStates achizofona nenhamba isina +263 kwaari anenge asvika. Asi since andibvunza mubvunzo, ndiri kungotaura kupindura mubvunzo waari kuita. Chandoda kutanga ndakuudza mwanangu ndechekuti rimwe gore tichibva kuchikoro, takati taakuda kutanga business, but takanga tisina mari. Saka tikati we are going to start with what we have. Yakanga ingori zivo. Saka ndorangarira tapedza kuita plan nezvese. Tine mufana anonzi James. Ndokumva ati vana mukoma, kana mukabudirira pabusiness renyu iri musina mari, ndimi munenge muri vekutanga. Ende paunozoti dhonzei uninyatsoona zvechokwadi kuti zvinhu zvatoda kutanga izvi hazviitike, because business usina mari, nyange ukanzi tomboti uri kubhirida, ukanzi yauzondivakira kuGlenview, yebhazi yacho yekuenda kuGlenview huna, ndiwe businessman. Saka ndozvaakangotiudza. Ndofunga dzako
dzinopanana moto. Saka sei ndiri kudaro? Ndeyekuti inini experience yandinayo ndeyekuti a relationship where both parties are empowered functions better. And empowering inongosiyana nekwamuri. Vari kumusha vanoempowerana vari kumusha. Vari mukwekwe vanoempowerana vari mukwekwe. But for a relationship kuti ishande mune zvakanaka, inoda empowering. Haidi munhu anozvininipisa nekushaya. Inoda munhu anozvininipisa nekusarenda marights. Haidi munhu anofoswa into a situation nemacircumstances. So, zvinoda empowerment. Saka chandoda kukuudzai ndechekuti vanangu, vanhu vazhinji vanobuda, their only reason of going out iri boyfriend, kazhinji kacho chinonoitika ndechekuti relationship yacho inonetsa kuterminata kunyangwe isiri functional. Why? Pamusana pekuti hauna mapepa. Why? Pamusana pekuti hauna kwekuenda. Why? Pamusana pekuti hauna basa. Saka ndoda kukuudza kuti vana veIsraeri, no matter what reason has brought you into Egypt, accept kuti you are slaves. Ndo zvauchanoita murelationship iyi. Inenge inogona kunosvika pascenario. Handi dzese dzinodaro. Inogona kunosvika pascenario yerelationship yakanga iripo pakati paFaro nevana veIsraeri. Ivo vaiti hatichadi kuita zvitina. Faro achiti zvitina zvangu hazvisati zvakwana. Saka relationship yakanga yapo yanga aya yemuranda nemusevenzerwe. Asi pavakauya, vakauya voga. Pavakauya, vakatosungirwa madhongi. Pavakatouya, vakapuwa Goshen kuri Fetao. Pavakatouya, vakanga vachinzi izvo ihama. Maindiyo vakauya vari vakoma nevanin'ina nemubereki wavice president. Asi pavakazosvikapo chiso chaFaro chachinja, zvakazopedzisira zvisiri izvo. So by the end of the day, usangoevaluata my intentions with bias. Urifengwa kuinvaluata wanyatsoziva kuri kuti wadzika. Umbva watambira message uchingodzika kuti vakudaidza vatsikwa nemota, uchaita sei? Kana kuti vane imwe plan, uchaita sei? Kana kuti wasvika vane imwe girlfriend vachikuudza kuti handizivi kuti ari kudei pano, anongoramba achindinetsa, uchaita sei? Ndorangarira tichikura pane nyaya yakambonetsa. Yakanetsa because yakabuda mupepa asi yakaitikira kwedu kuchitungwiza paKenneth Hall. Band rakaadvertise vachiuya kuzoridza ichinzi all night. Saka raadvertise mu Kenneth Hall muya ndokupinda vanhu 6. Saka vebhendi vakaita analysis ndofunga kuti mari yatahaya hall chete haisati haidzoke, ndo number 1. Tigorara tichiimbira vanhu 6 hazvingaite. Ndokumva vaita plan ndokudaidza vanhu vaya. Zvikanzi tenge tichikumbira kuti izvo mubude zvenyu muenda kudzimba tokudzorerai mari dzenyu. Vanhu 6 vaya vakaramba vakati isi tauya kubhendi usiku hwese. Saka ridzai. Ende vari 6 hapana aitamba, vanga vakarara kumasiti because ndofunga kutamba kunonakidza makawanda. Saka asi ava vaifangwa kuridza because ndo vakaadvertise kuti kune mabiko ende ticharidza bhendi usiku hwose. Saka vainyatsoridza achirova gitare so achinyatsoziva kuti inonzi loss. Achirova gitare so haunyaziva kuti andiri kuridzira akavata here, akamuka here, ari kunzwa here kana kuti haasi kunzwa. Asi pamusana pekuti abhadhara mari yake, unotorara usiku hwese uchiridza. Whether waakuchiri kuzvida, whether it's making sense or it's not making sense.
So by the end of the day, imwe analysis yaunofanirwa kuita mwanangu ndeyekuti when you get there, the going is making sense to you. The going is productive to you. Asi ndoda kuti uzive chinhu ichi. Unogona kunopinda muscenario yekuti mubhendi muchapinda vanhu 6, asi kuridza unofanirwa kuridza. Ndofunga yafai. Mwanangu, usafe wakanamatira kuti mvura inaye usina kurima. Hauna chekuita nemvura iyo. Uyo ari panapa wanoti mukomana wangu zvimwe zvese ari right. Asi pane musikana ari kufona ndofunga ishanje. Ari kuti mukomana wangu tiri kutorara tese. No. Ndo zviri panapa. Ina haisiri ndainyora ka nyaya ino yanyorwa. Ndeyekuti zvimwe zvese ari right. Ndoda kuti pamakagara ipapo mumbondiudza kuti pamunoti zvimwe zvese munoreva chii. Ndoda kuti mumbofunga nyaya iyi. Imbodzokerai kumashure muende kuvana veIsraeri. Munoziva kuti vana veIsraeri on the 15th day of Nisan, Mwari aita miracle yake yekupedzisira, atumira denda rekupedzisira, the 10th plague. Vana veIsraeri vakanzi budai. Unoziva kuti kubva pavachibuda, it took them 7 days kubuda muEgypt. Nekuti after 7 days Red Sea ndo payakaita part. Red Sea yaita part after 7 days vachinocrossa kuenda the other side. Vazhinji vavo havana kusvika kuCanaan. It took them 7 days to walk out of Egypt. And it took them forever kuzobva paRed Sea kunosvika kwavaisvika. Why? Ndoda kuti munyatsopabata. Pavakanga vari kusaidi rekuEgypt vachitiza Fero, vaiti Fero ndiye ari kutinetsa, Fero ndiye ari kuti enslave, Fero arikuda kutiuraya, Fero arikuda kutipedza. Saka they had something to fight. So they continuously fought Pharaoh. And they believed they were ready to go. Yet chakanga chingoripo ndechoti they were too busy concentrating on Pharaoh. Zvokuti havana kuita self-evaluation. Ende chimwe chandoda kuti uzive ndechichichi. Ndechekuti izvo handiti vakanzi urayai gwai muise ropa padhoo. Mwari paakatumira ngirozi, usafunga kuti papa neconfusion yekunzi izvo Mwari aifunga kuti vanonosvika. Aitoziva kuti vanhu ava hapana kwavari kuenda, but akavasiya paPassover akati, my duty is to make sure you live, and your duty is to make sure you cooperate. Should you cooperate, I will do the greatest miracle to get you into Canaan. But even now, what happened is all they wanted was to fight Pharaoh and what he was doing to them. But they never assessed kuti iye ari kuti tiende tine relationship naye here. Saka pavakabuda padare rechi8 in the absence of Pharaoh, then self took over. Ndo pavakazoziva kuti hapana kwavari kuenda. Why am I saying this? Ndoda kukuudza mwanangu ndezvekuti pari zvino assessment yauri kuita iwewe yemukomana iri based nekuti muri kurwa naFaro. Uri busy kumurwira. Uri busy zvekuti iwewe zviri magnified mauri kuti vanhu vanoda kutokutadzisa kuroorwa. Vanhu vanoda kutokutadzisa kukandwa mukitchen. Vanhu vanoda kutokutadzisa kusvika zvakanaka. Musikana yaro vanoda kutokunyepera because vanoda mukomana uyu. Asi ndoda kukuudza chinhu ichi ndechekuti after 7 days the battle with Pharaoh will be done. Munenge ma2 across the river. No one to blame. This lady anenge asiko kumba kwenyu munenge muri 2. Munhu anenge asara anenge aiwe. Chandoda kukuudza ndechichichi. Ndechekuti have you made an assessment yekuti ukazoona kuti chaive chokwadi, ndo mararamiro ake, ndo zvaatori, ndo zvaanoita, zviya zvauri kuti zvimwe zvese zvakanaka, ndizvo here the main ingredient in this cake. But the reason, because you asked,
ndoda kuti uzive chinhu ichi. You are not comfortable. And because you are not comfortable, you want us kuti tikujoine mu scenario yako. Manje sa tikujoine. Tinongokuudza pachena kuti ngati uchadziona after 7 days. Not making a decision before Red Sea. Ichakudimandira a lot when you have crossed over. Uyo ari panapa uyu ari kuti vanhu vari kuti haasi right and vachievaluata past yake ari kubvunza mubvunzo zvikanzi asi ndiani asina history. Ndofunga mukomana yanomunakidza zvisingaite ndo zviri panapa zvekuti ari kutoona haasi kuti haana history, ari kuti izvo shuwa ndakanyatsocheka kumasure zviri kutaurwa nevanhu hazviite ndo zviriko. Inini chiri kundibhohwa ndechekuti vanhu vari kuconcentrata muhistory yake kwasina ndiani, ndo mubvunzo uripo. Mwanangu rega handizivi kuti wakaita masvomo here. Pataita masvomo kune imwe yataiti maxima and minima. Kana usina kuita masvomo rega tikurerutsire titi ukatora sadza mupoto mundiro wakagara muimba yeraundi chiruvi chiri kumusoroko oumba musuva wesadza ukaukanda mudenga unoaccelerata uchienda kusvika simba riri mauri rapera, chasara kudzika. But hakuna dombo rinokandwa mudenga rikadzika risina kumira. Saka tinoti isusu parinosvika pa maximum point of travel rinenge raane minimum force, romba raita pa point of momentary rest before it changes direction. If we were to prolong the time ye momentary rest, shiri dzaigona kutomara dzichiti takagara pa miracle yesadza riri kuflota mudenga. Why pamusana pekuti izvo the time has been prolonged? Ende parinotanga kudzika richibva ikoko rinotangawo kudzika mbichana, asi mira ugoona acceleration yarinoita as it comes down, as it gathers momentum, nemaroverero arinoita pasi kuti unosara usisiri musuva wesadza. Saka ndangoti in case bhururu wako yakafanana nemusuva wesadza, ngoti iwe wausvikira uri pa change of direction. Ende kana uri pa change of direction kahuna hamu, kana uri pa change of direction kahuna effect, kana uri pa change of direction kahunetsi, kana uri pa change of direction kaunoita sewakapora, pa change of direction kaunoita semufundisi, pa change of direction kamudhikoni mukuru, pa change of direction kandiwo elder varipo, pa change of direction kandiye mukomana kuchechi kwedu, pa change of direction kanokumutsa na 2 am achiti ngatinamate. Asi ndoda kukutaurira mumirira until he gathers momentum, then you realize history matters. Ndofunga yafa. Ndomso wachaziva kuti game over, wakurarama nereality. Uyo ari panapa uyu anoti ane musikana ndaakusamalaiza nyaya yacho, asi in short ari kuti anoshandisa kachirungu kekunzi I think, ndozvo anotaura, I think musikana wangu ari rebellious kuvabereki. Ndoita sei? Iwewe rega ndikuverengere vhesi kuna Samuel, ukazoenda munotsvaga kuna Samuel. Rangu Bhaibheri rinoti, for rebellion is as the sin of witchcraft. Unoriverenga 1 Samuel, inopesera ichienda mberi, but inoti rebellion is as the sin of witchcraft. Saka in short ndirikuti a person who is rebellious muroi, anoroi. Tofunga yafa. Isusu Bible rinongotipa one condition of rebellion. In fact hariti rebel, rinotongotudza kuti kana tatadza kuwirirana nevabereki vedu pama issues of salvation,
where they are saying you cannot worship God when you are supposed to worship God. Ndo pega pamunogona kutadza kunzwisisana. But the Bible does not even use the term rebel, no matter what the reason is. And I want to tell you kuti zvinhu zvamuri kuita izvi zvine upenzi mukati. For now you are a happy fool. Kana ndichiti fool harisi fool rekutuka rezvamunoitana pabhawa. Kana ndichiti fool izwi riri mubhaibheri ndiri kuritora sezvinotaurwa naJesu parwendo rwekuEmaus asangana nanabamunini vake vachimutsanangurira zvaifangwa kuitika sezvanga zvisingafangwe kuitika. Ndo Jesu paanovaudza kuti muri mapenzi, maiverenga bhaibheri maiti zvisazoguma neiko. Ndo panapa pandoda kukuudza mwanangu kuti ndo mafulu aritaurwa naJesu ekuti izvo zvinhu zvinofangwa kuitika, that which is ordained to happen, that which you know will happen. Iwewe uri kurarama sezvinonzi hazvizoitiki, uri kurarama sezvinonzi uri immune, uri kurarama sezvinonzi uri mutorwa, uri kurarama sezvinonzi izvo superman, uri kurarama sezvinonzi izvo this witchcraft haina chekuita newe. Bible riri kutaura rekuti izvo anyone who is rebellious is just like a witch. And you know the Bible riri kushandisa witch pamusana pekuti kudii ndeyekuti muroi anogona kuti munoswera mese muchiwirirana, manhero anenge achidya iwe. Muroi unogona kutomupa mombe yekurimisa, manhero anenge achidya iwe. Muroi unogona kutomubhadharira school fees, manhero anenge achitodya iwe. Sei achikudya iwewe pamusana pekuti kana apa business rekuroya she is not in control. Mweya unotonga paari ndo unomuudza vekudya. Saka kana mweya wati uchadya munhu akupa mombe, unodya akupa mombe. Kana mweya wati chidya munhu akakuroora, unodya akakuroora. Saka aroora muroi, waroora munhu ari kukontroliwa from afar. And rebellion and witchcraft are the same. And I repeat it to you, vanangu mese mugeroko. Ndoda kukuudzai ndere kuti the Bible does not justify rebellion. Ndokuonai muchinyora pamawatsi muchitaura kuti izvo inini mubereki wangu anoda kuona yake through me. Ivo vakanga vane nguva yavo, inini ndine nguva yangu. I have decided to rebel. I am telling you, when you have decided to rebel, you are just like a witch. This is what my Bible is saying. There is no provision for rebellion, no matter how palatable it appears. Even if you dress it like a king, even if you dress it ne crown, even if you dress it ne wedding gown, even if you dress it ne maparera, even if you dress it ne gold, rebellion before God is like witchcraft. And she who rebels before God and rebels before parents, who rebel before anyone. Ndo zviripo. Ende ndoda kuti mugare makazviziva. Hatina nguva yekutukana nemi, hatina nguva yekunetsana nemi vanangu. Asi ndoda kuti muzive chinhu ichi. Chivi ichi chamunoita ichi chakafanana nechivi chekuroya. Haikonai kungove rebellious for no reason. Kungokanda matombo for no reason. Kungorwa nevanhu for no reason. Kunetsana for no reason. Ukanzi kuruboshwa kunenge kuri nani. As long as wapiwa direction, you rebel. And in your nature, you never see anything positive. Chaunodzwa nevamwe. Mai vako chaiwo havasi kukupa good advice. Baba vako chaiwo havasi kukupa good advice. Sisi vako chaiwo wakatovaudza kuti izvo umwe neumwe anomira nezvako, musapindire pachinhu changu. Hauna chunhu kana usina ukama naMwari. At all cost try, by all means, at all cost kuve relationship naMwari. Ndokuudzai chivi chakaipa kuradza responsible authority ichidonedza misodzi nekuda kwekuti you have decided to be rebellious. Remember, me as your parent, ndakatoudzwa naMandara. Ende unoziva chinondirwadza ndechinoti bhaibheri rangu rinoti kuna 1 John chapter 4. Zvikanzi nekuti toda kuti vanhu vese vazive chinhu ichi, kuti isusu tiri vatariri vezvakavanzika zvaMwari. So by the end of the day, every child born is a mystery. And treat yourselves like so. Shall we pray? Baba wedu vari kudenga, rumbidzwai nekusingaperi nekuti muri Mwari. Muzita raJesu ndinonamata. Amen.
simbi